Newanano yakanaka pane zvakamira. Angagona kuita mabasa ake ari ikoko. Anogona kuti mudzimai chimbouya. Kana kuti iye ombouya. Kana mudzimai weya kana ombouyawo kumurume kana kuti wozi chimbouyawo kuno. Ipapo panonga paine wanano yakadini yakamira zvakanaka. Zvino kazhinji zhinji kana paine vanhu vanonga vakufungidzira kuti kana mweya wapindira wakaipa unogona kuda kuvhiringidza ipapo. Umwe anobva asvibiswa mweya obva agara ari kupi? Ikoko akuita zviko. Akutonakidzwa kana kutoona mamwe madzimai ikoko. Kana kuti iye ari mudzimai akutoona varume ikoko. Kuti achafunga zvekude kuuya uko kumusha uko hazvichadini, hazvichaiti. Asi kana wari upari wari vanhu vatsvene wekwatenzi wakachena vasina tsvina kana mweya yakaipa unotoona uchitozi chimbokwirai ndege muuye kuno chimbokwirai ndege mudai kana kuti uya nouya chidini echiuya kuonana nemhuri. Inini hangu handione wanano ichifamba zvakanaka nekuti mumwe mukadzi chero murume edha tombotesa tiri kusaidi revakadzi mukadzi anogona kuwana zvakakwana serudo pasi. Nerejeo pane pasini. Saka mukai murume angagona endo shava Johni achitumira achiita sei asi rudo mudzimai haasi kutorowana. Ndopanopedzisira mudzimai aita gumbo mbagumbo panze. Medzisiro zvaakutaurika nepamwe nepasiripo. Zvichiburikidza nemurume anenge angoenda achiti hasolo ndikukupa chikafu. Asi ini chandakawinga ndakawinga murume. Asi murume wacho handimuwani. Murana, unei muda kuti muwake musha. Unei muchida kuti mugare mhesi. Murere vana venyu muri pamwe chete. Ndo chinangwa chekurana. Saka pamunoparadzana pane zvinotokanganisika ipapo. Vana vanenge vasina munhu anonyatsogona kureya. Nekuti mai vari uko, baba vari uko. Asi kazhinji mai ndivo vanonyanya kunge vachiratidza rudo rwakawanda pakuchengetedzwa kwevana. Asi iye zvino takuona kuti mai ari kubudawo achienda kunze kunoshava. Izvozvo zvatiparadza mhuri dzakawanda.